Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii, please can you post my story, but ndiri kukumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu, hide my identity. Inini ndiri murume ane mari dzake, asi mari dzangu idzi mukomanashi hadzina kuchena. Ndiri munhu akaromba ende kureurura chinhu chakangonaka zvacho. Kunyange kuchechi chaiko vanokurudzira kuti munhu unofanira kugara uchingoreurura kuti zvivi zvako zvinge zvichiregererwa naMwari. Ndokusaka ndauya pano kuti ndinge ndichizoreururawo, kuti ndichenure mwoyo wangu. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai so. Mukoma, inini ndakakura ndina amai nababa vese vari vapenyu. Ndini ndainge ndiri first born. Baba vangu vainge vachibva kuMalawi, asi vakabva vazowana amai vangu avo vainge vachibva kumasvingo. Saka taingova a family of 7. Sezvo baba vangu vainge vachibva kuMalawi, muno muZimbabwe vainge vasina kana hama, tingangoti hama dzababa, hakuna kana imwe zvayo yatinoziva. Asi inini mukuzofamba nemukutsvakiridza ndo pandakazosangana nedzimwe hama dzababa. Ndakazosangana nevamwe tete vangu. Tete vangu ava ndakati ndasangana navo ndo vakazonditora ndokubva vazoti vainge vachida kunondirakidza kumusha uko kwainge kuchibva baba vedu. But ndichinosvika ikoko mukoma, pane zvimwe zvinhu zvandakazobatiswa izvo zvakazotanga kundipa mari, but now zvinhu izvozvo mukoma zvakabva zvazoshanduka. Ndokubva ndatoona kuti ingawani ndatova nezvikwambo zvangu. Saka taingova a family of 7, baba naamai. Then vabereki vangu vakabereka vana vavo 5 dzatainge tichitoti hama ihama dzekwaamai. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ivo baba vangu vakazofa ndichangopedza chikoro, ende ndini ndakabva ndasara ndava musoro wemba. Apa ndakakura ndiri munhu uya ainge achingofarira zvake kungoshanda. Then ivo baba vangu vaiva netwumari because kubasa kwavo kwavainge vachishanda kuDelta ikoko vainge vari driver. Saka zvinhu zvainge zvakati rongekei, asi baba vangu havana kana kumbogara vatenga imba kunyange zvavo vainge vachiwana mari. Baba vangu munhu ainge achiita madhiri kuDelta ikoko, asi mari yavo ndinongofungidzira kuti yainge ichiperera muvanhukadzi. Zvekare mari yavo yainge ichiperera mudoro, because ivo baba vangu vaiva munhu ainge achifarira kunwa doro. Baba vakati vatanga kurwara ndokubva vazomiswa basa kwavainge vachishanda kuDelta ikoko mukoma. Ndingangoti kubva musi baba vangu pavakanzi havachashandi kuDelta, nhamo ndo payakazopinda mumba medu. Kunyange ivo baba ndinofungidzira kuti mukurwara kwavo ndo pavakazotanga kuona kuti chinhu chinonzi musha wako chinhu chakakosha. Baba vakarwara ende amai vangu munhu wekuti vainge vasina kujaira kushanda. Asi baba pavakatanga kurwara, ndini ndakazototanga kutora that responsibility, ndichifamba-fambawo ndichitsvakawo mabasa kuti ndinge ndichibatsirana naamai vangu. Amai vakabva vazotangawo kamusika kavo, but zvainge zvingoriwo zviya zvekuti vangotsvakawo mari yerent nemari yekuti tinge tichingorarama, but tainge tava kurarama upenyu hwakaromarara. Zvadaro mukoma ndakabva ndazosangana nevamwe vakomana. Vakomana ava mukoma inini handina kuziva kuti vainge vachiita zvekupaza dzimba dzevanhu, vaita zvekupindira vanhu mudzimba dzavo, vachipa zvinhu mudzimba dzavo. Asi vakomana ava vaisapindira munhu wose. Vaitotanga vaziva kuti pamba apa patiri kuda kupaza vanhu vepo varipo here kana kuti havapo. Kubva zvandakazotanga kufamba nevakomana ivavo, hapana kana umwe musi zvawo watakambogara tapinda muimba umo mainge muine vanhu. Pandakazosiyana navo vakomana ava vainge vava kutanga kuda kuita zviya zvekutaimira vanhu vachivadzipa. Mushure mekunge umwe wevakomana ivavo azotenga motikari, vainge vava kuita zviya zvekufamba muhighway vachiita sekunge vanotakura vanhu. Vaiti kana vakakutakura kudaro vobva vakutorera zvose zvavanenge vakutorera vononokusiya kune imwe nzvimbo inenge iri kure kure. Pandakaona kuti
vakomana ava vandainge ndichifamba navo ndo zvainge zvapinda mupfungwa dzavo. Ndakabva ndaona kuti the next thing chainge chichazoitika ipapo vainge vachazoponda munhu. Saka inini ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndirambe zvangu ndichingoenderera mberi ndichingoshanda nemaoko angu, because kubva ndichikura ndaiva munhu ainge akajaira kuzvishandira nemaoko angu, plus mari ndainge ndichiifarira. Ndakabva ndakwereta amai vangu kuti vange vachindipawo mari yestart. The first money yandakapiwa naamai vangu, vakandipa mari yekuti ndinge ndichienda kunohodha madonuts, but zvinhu izvozvo but madonuts aya andainge ndahodha haana kana kumbogara afamba mukoma. From there on ndo pandakazowanawo basa pane rimwe bhazi randisingakwanisi kutaura zita raro. Ndakashanda ipapo. Ndichishanda pagaraji ipapo paiva neumwe mudhara so ainge ati chemberei, ainge achibvawo kuMalawi. Mukunotaura naye baba vangu vainge vakandiudza kuti kuMalawi ivo vanobva kumasaidi ekupi. Saka iye aigara achingotaura neni ende aigara achingodzokera kuMalawi, because kuno kuZimbabwe tingangoti ndo kwainge kuri kubasa, then kuMalawi aitova nemusha wake. Saka pose paainge achidzokera kuMalawi iye aigara achingondiudza kuti kana ndikangosangana nevanhu vane surname iyoyo yandinogara yawakandiudza, ndichange ndichizovabvunza kuti baba vako vainge vachivaziva here. Sekuru vaya pane pavakazodzoka vachindipa mamwe mafone numbers. Mushure mekunge ndazofona pafone number dziya dzandainge ndapiwa nasekuru vaya, ndo pandakazoziva kuti paiva nevamwe tete vedu avo vainge vakauya kuZimbabwe mushure mekunge baba vedu vaita makore nemakore vasina kuzivikanwa kuti vainge vari kupi. Saka ivo tete ndichinotaura navo vakandiudza kuti ndakabva ndazouyawo kuno kuZimbabwe ndichizama kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosangana nemwana waamai vangu. Asi kubva zvandakazotanga kutaura natete vangu ivavo, vakabva vandiudza kuti vainge vasingadi kuti amai vedu vange vachizviziva, because ivo vakabva vati pane chivanhu chaifanira kuti chinge chichizoitwa. Ndisati ndaudza amai vangu kuti ndainge ndasangana nedzimwe hama dzababa vangu mukoma, ndakabva ndaaplya pasipoti yangu muchivande, ende dzimwe mari dzandainge ndichitoshandisa, mari idzodzo ndainge ndichitodzipiwa navatete vangu. Ende ivo tete vakabva vandiudza kuti imba yavo iyo yavainge vainayo muZimbabwe vainge vachifungidzira kuti vange vachiitengesa, asi sezvo vainge vasangana neni vakabva vati imba iyoyo vari kuda kuti vange vachizochinja matitle deeds avo, kuitira kuti kana ivo vakazodzokera kuMalawi vange vachizondisiyira imba iyoyo. Nanhasi vana vaamai vangu vasara vacho havatombozvizivi kuti imba yandinogara imba yekutoti ndakangoita yekungopiwa navatete vedu, ende kunyange amai vakatofa vasingatombozivi kuti ndakazotosangana nedzimwe hama dzababa. Zvekare ndakabva ndazotoenda kumusha uko kwakabva baba vangu ndikabva ndatonoitirwa chivanhu changu. Ende zvinhu izvi mukoma ndainge ndichingozviita ndichiudzwa navatete kuti usataura, uchazotaura pamberi apo dzamara amai vangu vazofa. Zvadaro mukoma, mushure mekunge ndataurirana natete vakabva vandiudza uko kwavainge vachigara. Chinhu chekutanga chavakaita ndichisvika pamusha pavo, tete vakabva vatanga kuchema. Vakabva vati ndiri kukumbirawo kuti unge uchienda kunondiratidza apo pakaradzikwa hanzvadzi yangu. Takabva tapinda mumotikari mavo nemurume wavo, asi ivo tete mukutaura kwavo vainge vachiti havana kukwanisa kuita mwana, ndokubva taenda kumakuva ekumbudzi. Guva rababa ndainge ndichiziva pariri, because amai vainge vachingogara vachingoenda kunoritarisa nekungonorisakurira. Paguva pababa paigara pakachena kana isiri nguva iya yekuti kunenge kuchinyanyisa kunaya. Inini natete takabva taenda kuya ndokubva ndanovarakidza paguva rababa, ndokubva vaita zvavakaita sekutaura kwavo kwavainge vachiita ivo vatete. Vakabva vati rudzi rwedu isusu kana tichiita zvekupira hanzi tinoshandisa hupfu, ndo zvavakatakura nemaswitsi nerice. Vaiva nerice but not parboiled rice, original rice riya. Vakabva vanosiya zvinhu izvozvo
paguva pababa. Nanhasi uno handisati ndakwanisa kudzidzira rurimi urwo rwainge ruchitaurwa navatete pandakaenda ndichinovarakidza paguva pababa vangu. Tapedza zvose izvozvo, vatete vakabva vandiudza kuti kana ndikabvuma kuenda navo kuMalawi kuti vange vachienda kunondirakidza uku kwakabva baba vangu, then patinozodzoka ndipo pavanozondipa mapepa emba. Zvadaro mukoma ndakabva ndabvuma inini, tete nemurume wavo, ndokubva tazoenda zvedu kuMalawi mushure mekunge vandipa mari dzekuti ndinge ndichiaplya passport nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Panguva yacho mukoma, kana uchida kuona kuti kunze uko zveshuwa chivanhu chiriko, mapasipoti ainge achinetsa nguva yacho iyoyo, but ivo vatete vakatotaura kuti nhasi uno unotoenda ukanoiaplya passport, ende yako passport ndo ichatotanga kutobuda, ichatoita zvekutojambiswa mulaini kuti ikasike kubuda, because rwendo rwedu urwu tiri kufanira kuti tinge tichirwuita rwendo rwedu urwu. Mukoma, ndakaenda ndikanoaplya passport iya, ende zveshuwa ndichinosvika kumapassport offices ndakangokaruka ndatovawo pamberi pequeue ndava kutotanga kutoaplyawo passport yangu, ende passport yangu pandakazodzokera kunoicheka yainge yabuda. Zvadaro mukoma, takabva tatravhela ndokubva tazodzokera kumusha uko kwainge kuchinzi ndo kwainge kwakabva baba vangu. Ndakabva ndatanga kushandirwa mukoma, ndakaendeswa kune imwe n'anga, but n'anga iyi yainge iri yechikadzi. Ndokubva ndavharirwa mune imwe imba, kainge kangoriwo kamwe kamba keuswa so kainge kakasakara-sakara zvekuti urimo mukati wainge uchiona zvose zvainge zvichiitika panze. Mukoma, handizivi kuti zvainge zviri zvipukavani izvo zvakangorara zvichingotenderera pachivanze ipapo, because pane pandakazotosvika pakudongorera ndainge ndichida kuona kuti ko zvipuka zvainge zvakazara pachivanze chen'anga iyoyo zvainge zvimbori zvipuka zvainge zvakaita sei. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazomuka ndikatanga kushandirwa, ndikabva ndanzi pandiri painge paine chivanhu chainge chakasimbisisa, ende chivanhu ichocho chaikwanisa kuzondiuraya. Ndikabva ndanzi ndainge ndakagarwa, hanzi shavi rainge rakagara pandiri ndo shavi rainge richizivikanwa kuti rainge riri shavi remumusha. Ndaifanira kupiwa imwe yainge yakaita kunge ndiro, hanzi ndiro iyoyo ndo yainge iri ndiro inochengetedza mhuri yedu, ndo yainge ichishandiswa nevamwe sekuru vedu kuti vange vachichengetedza musha wavo. Ndiro iyi mukoma yainge yakaita kunge mbiya so, but iri yeblack. Saka ndiro iyi ndakanzi nguva dzose inofanira kuti inge ichigara pasi pemubhedha, kunyange ndikaenda kunorara muhotel mukoma, semunhuwo wekuti ndava nemari dzake. Nguva zhinji ndinokwanisa kungofunga kuti regai ndimboenda kwakati, asi ndikafunga kuenda uko kwandinenge ndaenda ndinofanira kuti ndinge ndichifamba nayo mbiya yangu iyoyo, ende mukati membiya imomo mune kamwe kachuma so kadiki-diki, ende kana wakakatarisa mukoma unotozvibvunza kuti ko munhu akagadzira kachuma aka akakagadzira sei, because kadiki-diki zvisingaiti. Kachuma ikako hanzi ndo kakabata upfumi hwangu hwose. Inini mukoma handitendedzwe kuti ndinge ndichiroora. Zvese izvi mukoma ndakazotozviziva mushure mekunge ndabvuma kuitiswa zvose izvo zvandakaitiswa navatete vangu. Pari zvino ivo vatete vakabva vandiudza kuti ivo chinangwa chavo vainge vazadzikisa, saka vainge vava kuda kudzokera kumusha. Mushure mekunge vadzokera kuMalawi, amai vangu ndo pavakazongofa. Asi mukunofa kwaamai vangu ndiripo parufu rwavo ndakavarota ivo amai, asi amai vangu ndichivarota ndainge ndichiita bonde navo. Zvinhu izvi zvakandinetsa because ndainge ndakatogara panze apo painge pakaveswa moto tichidziya moto zvedu zviya zvinoitwa kana vanhu vari pamariro. Ndakangokaruka ndabatwa nehope so ndokubva ndatotanga kurota ndiri mune imwe room so ndiri mukamba kaya kandainge ndakamborara ndiri makare pandainge ndaendeswa kune imwe n'anga kuMalawi ikoko. Ndainge ndichiita bonde naamai vangu.
then ndapedza kuita bonde naamai vangu ndakabva ndatanga kugeza nhengo yangu, asi ndainge ndichigeza mvura iya yandainge ndichigezesa nayo nhengo yangu yainge ichiwira mumbiya imomo. Kambiya ikako kainge kasingazari. Hope idzodzo dzakandinetsa kuti why is it ndiri kurota ndichiita bonde naamai vangu apa ndiri pamariro aamai vangu. Asi nekufamba kwenguva ndo pandakazoziva kuti ndainge ndakatobatiswa urombwa navatete vangu. Ndakabva ndazotangawo mabhizinesis angu ende mari zvayo mukoma, aiwa kamari ndava nako. Asi ivo vatete vangu vakabva vandikurudzira kuti kana ndichida kurarama in peace ndinofanira kuti ndinge ndichiuya kuzotenga imba kuMalawi ikoko. But mukoma pari zvino semunhu wekuti ndakazvarirwa ndikakurira muno muZimbabwe, kuno ndikangoti ndiko kune madzishamwari ende ndikowo kune hama, asi hama idzi ihama dzekwaamai. Vana vaamai vangu avo vandakaisa muvhu pari zvino handikwanise kuti ndinge ndichitaura kuti zvii zvakaitika pavari, ndinotya kuzopfukirwa navo. Asi amai ndakwanisa kutaura because ivo pane mimwe mishonga yandakazotovashandisa iyo inoita kuti vakwanise kuzomuka. Please mukoma ndipostirewo nyaya yangu, kureururawo chinhu chakangonaka. So hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi kureurura chinhu chakangonaka. So vedare, kana kuri kunziwo unenge uine confession yako, kana uri munhu uya wekuti unofamba usiku, vanokuti kudii kubvarura machira. Kana uchibvarura machira, uyawo neconfession yako timbosheyawo with the rest of Zimbabwe. Hatisarudzi kuti confession yako inenge yakamira sei. Uyai nawo maconfessions enyu timbonzwawo kuti pamunenge muchifamba usiku paya munenge muchizvifambisa sei. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.